The African Apostolic Church of Apostle Africa, number 8, Jefferson Road, Logan Park, Yetfield, Harare. The Apostle of Africa, vanotenda nokunzwisisa mashoko amuya mutsvene, akapiwa kumuranda wamwari NSP Mwanja weAfrica, musi wa 20 February 2020, akanyorwa pasi namevhangeri Kasima, vanokukokai kugumane. Remasvingo province yose, richaitirwa pachitando chebhaneko kwagutu, musi wa 27 March 2021. Vose vanotenda mashoko emuranda wamwari paRumazhe Africa nokuwanzwisisa vari Bikita, Chivi, Zaka, Gutu, Mwenezi, Bedbridge, Netireds nemagamba kose kose, uyai tizonzwa dzidziso kubva kuvatungamiri vari kubatira nhume paRumazhe Africa mukusikwa kwenyika yetsva Africa iyi. Bishop Alfred Kushamisa Mwazha, vakanzi ndiye mukuru wedu kana Tripa Church kana mutumwa NSP Mwazha weAfrica vasipo, vachange varipo nevamwe vakuru vari kubva kunational kusanganisira Bishop James Mwazha nemunyori mukuru wethe African Apostolic Church Bishop Richard Juru, kunyange chechi yakasungiswa kumatare. Muranda wamwari paRumazhe Africa vakamuramba, isu tinomira naye nokuti mutumwa wamwari. Takapiwa zita ramadunhurirwa rekuti tsindondi, nokuti tinoshingaira kutsvaga mwari mumakomo, kutsanya pamwe nekuzvipira, sezvatakadzidziswa nemuranda wamwari NSP Mwazha weAfrica. 1 vatesaronica 5 verse 16, vanorwara vanoporeswa muzita rajesu. Mheta makumbo dzinokumbirwa dzichifamba. Mark 16 verse 15, muranda wamwari paRumazhe Africa ari magutu mugore ra1989, Sabhuku Mukaro vakakumbira kuti akumbire kuna mwari kuti mvura inaye. Mushure mekunge akumbira, kwakatanga kuita uma, uma ukashanduka kuita mute, mute akaita makore, makore akashanduka kuita mvura zhinji. Vanoda kunzwa zvizere pamusoro pegumano iri ngavabate provincial secretary weMasvingo Province Reverend Tendai Chisango panhamba dzavo dzenhare dzinoti 077-238-4695, Reverend Chamaida pa 077-590-8205, Provincial Chairman Reverend Trevi Mufute pa namba dzavo dzenhare dzinoti 07-889-8383, Bishop Prosper Rusike pa namba dzavo dzenhare dzinoti 077-342-9331.